imwe yacho nemakufanira kuti ubude futi pajekere mutaure kuti saka imwe tichakuparini. Muri kunzi muri tsotsika makazovhare mwana mudoko Ndunge yuti mari yake 1.2. Muri kuti chiinazvo? Ndachida kutotanga nekukumbira ruregerero kuna Ndunge. Ya, zvinotendwa Mr. Mutarisi, mhinduro nyoro inopodze kutsamwa, but Ndunge uyu uruti wakakuisirai mameseji wobo but amudairi amubati fone akoma. Mbona mameseji ake but ini ndangofunga kuti Ndunge is being Ndunge. But pandatozobvunza PA wangu zveshuwa ndiudza kuti Ndunge haana kupiwa mari. Itai kuti gaga nguva dzedu dzapera idirei ramakaita. So zvakaitika ndezvekuti pashow yatakaita yanisha Ndunge akandisendera mamessages about 4 achiti aroda kuuya kushow. And then inini Ndunge ndomuziva kuti Ndunge anojamisa mafans. Uye baba ine nyaya yekuti Ndunge akambinga akaita kunge aitukwa nevanhu nenyaya yereima. Kaipapo tiri kupazi yapo uri kunzi wakashatidzise songo yemupfana. Mupfana wanga waroenda ndiwega inonakidza. Tiri kupaketa. Saka ndobva ndatoti kuna Ndunge iwo chiuya muperforme song yamakarekodha nareima iyoyo. But unfortunately issue yakangoitika ndekuti Ndunge was not on the line up. Kune munhu wese akazviona. Funga contract rangu munaro kubvira nakubvira iro rirapo. Verengai muita zviripo. Saka asiri paline up mari yanga yakufana kubva kwandiri not kuna TV. So ndakazoudza PA wangu ndobva ati how much should I give Ndunge? Ndobva ndati aiwa mupe $500. Kana mafunga kuti kusenda mari. Kusenda imari cheche ino. Kuti kusenda yamuri ngofunga kuti hanzi saka tomba yakati. What done for each makapu Ndunge? Pane nyaya wandiudza kuti vari kukubhula vanhu vekunashi navamutarisi. Saka doti ndibvunze vamutarisi kuti Mr. Mutarisi, naye muri kubhula Ndunge here? Asi zvaakuzotaura ke zvekuti ari kubhuliwa aiwa handizvo it's not true. Tisati taende kure akoma, munotombonakirwawo nezvinyadzi zvinoimbwa naNdunge here nedzimwe dzacho dziya. Toda kuti mujekese ipapo. Ndiri munhu anonakirwa nemusic yake. Kune vanhu vanondifollow vanoziva ndakamboposta kasingaperi ndichisimbisa Ndunge. Ndakaposta papeji pangu chaipo papersonal page yangu. So I'm very sorry Ndunge. You were supposed to come uchizotaura neni, but then kana munhu wagumbuka hauudzirwe zvekuita. Ende chimwe chinhu chakaenda kunoitisa hasha ndechekuti ndakabva musadzamba Mutarisi, ndo chaizvo zvetinoda kunzwa. Chii chaicho? Chakaitisa hasha ndechekuti ndakabva ndati kuna Ndunge takabva tabvisa shongo yekuti hauna KNN mari mwezi achanawo pake, of which maybe tasingafanira kudaro. I love you so much mufana wangu, ndakutokutumira mari izvezvo 500. Ndunge chiuya utaure nyaya dzako panapa, hanzi tokupe 500 sha pindura. Kana mafunga kuti kusenda mari. Kusenda imari cheche ino. Kuti kusenda yamuri ngofunga kuti hanzi saka tomba yakati. Funga contract rangu munaro kubvira nakubvira iro rirapo. Verengai muita zviripo. Zvora kuti imwe yacho nemakufanira kuti ubude futi pajekere mutaure kuti saka imwe tichakuparini. Ndandaziva. Ndaifanira kutumira ndokutumira izvozvo pa2 songs dzawakaimba, but wakasimbisa wakajambisa geto. Ende zvino izvi ndine urombo nekutambudzwa kwawaita. Unosvika watondiudza kuti wakauya kairi uchinzi ndokutumira iko keshi. Pandatobvunza PA wangu izvozvo zvari kundiudza kuti ndiri kulilongwe ndiri kuenda kuKenya.